isi ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutenderera kumasitisi kuti kwandi kuti regai ndange ndasadisclaimer kuti handisi kuti nhau yandazoona ichitenderera kumapeji nemagrupu akasiyana-siyana emascreenshot akaiswa kunzi hanzi Mr. I know it before matanga kutaurisa zvakawanda-wanda siketi yange yakapfekwa naSimoana haisi siketi yaiva ina mai vanhu vaSimoana zvakare. Kwanzi for your own information, siketi iyi yange yakapfekwa namai vaSimoana vakatozoitengerwa after chi ndofunga kana kuti uyo ndio akazotengawo siketi yake raona mai vake vakamufita ndevanhu vanoita zvemashopu. I don't know who owns a shop in Zimbabwe. I don't know who is a who in Zimbabwe in terms of maboutique. Denda tapwira. Do vangwata ngwacheva vavo. Saka handidi kuti mashopu evanhu ndingazokanganisira mabrands evanhu vandisingazivi kuti uyu ndiye here kana kuti uyu haasi. Nokuti akawandisa mashopu achanda zvembe hapane shopu yacho unonzi kudii zita racho handakuriona zita rachoni. Kandozvikoresa kuti hazita revanhu. Mumwe ndokuti no. Amai vari kutaura zvakutaura but ndiwo futi the same person vakanyora vachiita zvakati kuda kuti apo munhu angataura handisinomapo nokuti ndo vanga vakaposta papeji pavo vachanzi ndatumwa nefamily yana iwo Simoana kuti mazuva aya vaitsvaga financial assistance kuti nhamo inge ichiendera mberi maona manje. Saka I don't know futi zvakare kuti why vanhu vanga vakuzovati iwe nyakweshe uye vanoroma vachifuridzira why ipaposti papapo panhau dzehembe vamatanzi vanoroma vachifuridzira. Like I said, Sinoma nandivazivi. Ndakatanga kutovaziva last week after that post yacirculate vachinzi panhanhu kutosei vari kukumbira mari. Ndo pandakatanga kuzoti kuna anonzi Sinoma neshopu yavakadai. Saka now handingadi kutanga kuita zvakada kuti I think second time yangu ndichora zita ravo mona manje. Saka ndanzi kuziva kuti vanyatsoita nezveiSinoma vachona asi mungotanga kutozi kuti vanenge vanotozivana nekuti wataura zvakawasa zvongo zvokuti handisi kuti anga chinyaya yepost yesiketi here kana kuti dzanzachi two personal asi angonzanzi vanoroma vachifudza I don't know pazinge pakupinzwa nyaya dzemupingambika ichiri nyaya yekireri yehanzu ichivhara shashiko kana kuti nyaya dzacho dzatosangana ndikareva nhema zvikanyangu aisi vanhu ngavasadero zvanotoshaya kuti dzungure kuita maskishot of this uri kushatira rabva nekupindamo zvikanzi anziko zvikanzi hatisi kunzwisisa changomukawo zvakare vamwe ndokuti asi chokwadi zvavo ndo zvavari. Who am I to judge? I don't know. Sinematemba ini handivazivi. Ndati kakechi2 ndichiona maskishot avo achitenderera. Yekutanga iya yakati vanhu vachase vachikumbira mari kwana Simoana. Yechi2 ndoyo iyi yavanga vachidefenda kuti no sketi yanga yakapfekwa namai vaSimoana haisi siketi yaipfekwa naSimoana. Masiketi aya for your own information on Mr. I know it siketi zvakaitika nezvokuti avaSimoana vakazouya kuzotenga sketi after ona mai vakadi vakafitiwa unless kana mamuchiziva kuti ife shuwa sketi iyo ndio exactly yangu akapfeka zvina kuchata chimwe chacho chafu chiri kupangwa naunzwisawo zvakare handiti. Zvikanzi yes she was the one akaposta about kirama donations ndiye nemumwe zvina kuchata. Zvikanzi ko iye anomboriani panyaya iyoyo nevamwewo zvakare I don't know. Zvikanzi Facebook yakaoma, no one is safe zvokwadi. It's a lesson, not everyone in your circle is your friend. Vamwe avo regai ndigumira pada kuti vanhu vanga vachitaura about Sinomaka pamwe vanovaziva inini handivazivi. Saka ndogumira apa macomments ari mamwe achoni ari pamwe ma2 personal ipapa handizodapwere handizodi kuzozvikanganisira kuti ndataura zvinhu zvasingaziva pamusoro pavo. Ndoda kutombotanga ndamboona kuti vakambotukana nemunhu wekauti vakamboita sei asamboona kabaya life button asamboona achinzi ari kutukana nemunhu paikira. Ndati ndaona for the second time saka I can't keep on saying zvimwe zvinhu zvandichiona apa zvanga zvakadzama. Tochibvaipotenda pane tatu yanga ichitenderera yekuti vamwe vari kuti pane ruoko rwanga rwakaisa ringi neristiband iyi yakaikira zvazvakanzimuswa 12 October fitness queen #Simoana getting engaged congratulations echikira. Zvikanzi namwe is it the same band cousins ini ndiri kuona hair yakafanana though rimwe it's dark rimwe it's light. Tsinga idzo dzakafanana futi guys nemunhu ushu hazvina kushata nekuti wanga kaisa 08
11:20 munhu wacho anzi kuti ndiani munhu iyeye. Zvikanzi nyaya idzi unoita arthritis uri mwana mudoko zvokwadi kuita zvekuseka. Zvikanzi true taurai zvenyu. Zvikanzi kutoita rabhisi chaiyo. Zvikanzi manditende kufamba kazvanzese. Zvikanzi Moana anga akaiswa hake ringi naningi. I don't know. Ndinenge ndatapwere. Zvikanzi no honey same hand but Snapchat filters. Nevamwe avo. Zvikanzi uyu munhu ndewekera zvokwadi uyu. Kubva zvaashaika kana dai aimuda chiko iko dai aidai akabuda uya kurufu. Even first day pasati pave nenyonga iyi taidai takangoona mpinga toshaya kuti ndiani izvo ariye zvake manje nanhasi kana idea kuti munhu yeye ndiani face yake toda kuiziva. So I think he's a married man. She was about to be an official small. Guys, comment section uku kwabuda theory yoyo. Zvakani vanhu yeah, maybe. She was, atikura nema, pari trick. She was, no, maybe. Uyu, atisozi kuti, chicha chatika kuti, uya uye pa munhu. Kumano changa singadi, you never know. Zvikanzi nevamwe zvakare, Facebook ni munhu wainosiya, ine munhu wainosiya here, is either ari right or wrong. Dai akabudikira taito muti wakapusa werega munhu wakachenda kuneni namwari. Moana manje. Zvikanzi tatura chone harisinyazo kwaitira munhu unoita zvaanoda nechi nezvino. Zvikanzi handisi date here akaisa nevamwewo zvakare avo. Zvikanzi to me hapana kwa those two are different hands. Vamwe avo vakata analysis yeruoko the hand itself. Kana hazina kushata tinodzidza mukufamba uko. Zvikanzi anonzani komuridzi weruoko tichatomuti hands maoko and to answer your questions, there are two different hands up. Nevamwe katanga samazita vanofungira kuti isatizivi vamwe ndokusazviti. Tosvibaipa toenda panhau yemwe musikana. Asi ndoti muroora kwati wangatesa naamwene vake. Vedo muroora wapuwa 2 clips kuzi papa vamwe akatanga kupopota vakati iwe vanhu vatatu zvinhu kuti muroora haanenge ane chikamuchachawo zvakare asi amwe nawo ndo vamwewo zvakare. Vamwe ndokuti mwana uyu une makore mangani anoita sekuti mwana mudoko. Number 3, why is it vana bamunini kana kuti vamwe vacho vari apa pavanoita sekuti ndivana bamunini vari kure kuti vachirega mumwe munhu achirohwa vari kwatuma mbaba nekuti musikana wangu adanza tina ndikudzoserei muroora uyu vakandive machira amwe pezvakati ndobva wamuroora ruviri asi vangatanza unoita zvechihaule hazvina kushata techingodzidzawo asi angadanza kuti vamwe navadzoserwi zvangada zvichiitika asana indangofunga pamwe ndana bamwe ngoti wangu kamera pangu kamera ndobva watanga kutokuza kuti vachoti yeye zvika ndoda kutobuda mukati mekamera muti hatiziviwo dai kuri kuno kuti mwana wanzi one clip zvibhakira zvatoflya mudenga mwe kati ukashinga vamwe kati she has had enough of being shouted at every day while she's mwi akanyarara zvake asingapindire. Maybe nhasi ndopati you know what, let me show you my true colors. I'm gonna also provoke you and return whatever, thunder for thunder, fire for fire, creaming now for creams. Ndopamwe ndozvangada kuita ipapo. Zvikanzi namwe obviously pamusha pamwene obviously the boys taking videos ndana bamunini say vasina kutuka mutorwa for shouting at their mom shows they know mama vavo vane pamuromo and vanetawo nazvo mavideos pamwe murume wamakoti works kumwe saka itori proof yezvinosara zvichiitika izvozvo. Hapana angatarise mai vake vachituka especially when they know she ain't wrong. Muroora knowing pane kamera akangwara haana kudzosera. Now when her becomes nyaya ichasarira chi amwene iye obva aikoresa anoipa hama dzake mataro obva chijambanja vari obva tanga pazivha ndevamwe wavo. Zvikanzi agona akuna miedzo wokuvadzosera havana mukanwa zvokwadi mai avo ndevamwewo. Zvikanzi itai zvaana amwene mega in my next life ndoda murume akafirwa namukiri vakomana Jesus is Lord. Muroora uyu ane hunhu uyu haana kana kumbovadzosera ndiri ini ndaivadambura ndigovarovesa shaya ndichivapesarisa kuti papa hatizivi. Zvikanzi kashoma zvako kunobva muroora kumba kwavo achiti ndoda kunonetsa naamweni. Kazhinji munhu anopinda muchibhanditi chakadai nezvaanosvika achiitwa unombotanga uchiti handi amai vangu sezvo vari mai vemurume but paunozoona kuti aiwa mazoninyanyira unodzosera. Kakatsika kamarasha kakamuroora aka hanzi handidzorema kasviba zvose nemboni kuti hazvina kushata.
She is mature more than 100 times dzake zezera rake. Muroora is clever. Ndini ndobva ndaenda nevhidhi kuna mudhara wangu ndikaiona ndikati ndiyamwawo. How old she? So ko sei sisi Betty Makoni vanoti ne that age vamwe vabatsire ndivamwe avo. Zvikanzi looks old enough to us nevamwe avo vanga vachipindura zvikati hazvina kushata. Zvikanzi vamwe why vamweni vasingadzorerwe vane mvumo yekurova muroora here. Zvikanzi yes, because she's your mother. Iwe mai vako vakakurova unodzorera here. Zvikanzi if she's my mother she would not treat me like that. Ndivamwe hazvina kushata. Ndo yange ikanyanya kuzara iyoyo kuti vamweni nemuroora zvakare vanga vachitukana vachidzosera saka ngaingozvitaura ndichakubata zvakare pachikamisho ndoumba kuti kuda chawanikwa muroora yangu vachiti wezi the lady zvava kumutsvaga ndamubatsira tikati hazvina kushata chakubatai zvakare pachikamisho tevera.